Hello. Say. Yes, say Jumanji. So today I just want to discuss with you. It's a live video. I'm not sure the it also but what I want to do, guys, is I want to add you. And so what I would do, I'll put a link, and I'm gonna be putting a link in my comments. So this is the first time that I'm doing this. So my issues, bear with me because I haven't done this before. Yes, Apostle MD Owens, Murise. So I sent a link, link and I can add you. And so what you do is click a link yoyo and click a link yoyo. When you click that link, ichakuendesa kunonzi kuchi kubrowser kwako andisika unoibvumidza kuti ikuendese kubrowser. When you go to your browser, you allow the mic and the chichichi maprompts ainokupa. When it gives you those prompts, you will be requesting unobva requester on the live, and I'll add you. So it's possible for me to add you, and you can tell me what you think. So do you want to have a conversation today? So I think what I will do is let me put this here. I hope you can see this. So if you want to join the chat, as in kutouya pavideos zvinoitwa palive zvazvo, if you want to come live, let me know. And what you do is you click on the link and I sabo, and you guys can also see. So say Apostle MD Owens, say Jumanji. So I'm gonna be putting my comments in Baba so that you can also see them. Right, so I'm waiting for you guys. Can I find out how to join? Try this and then the link randaisa. All right, can I find Asir Corona, please? There's a link randaisa. There's a link randaisa. Just click on that link. When you click on that link, it will come. It will take you to your browser. Hans na Heathrow. How are you, Heathrow Pariwa? Hans, I wanna join. Okay, so you click on that link. And click on that link. Ichaenda newe kubrowser kwako, and then you just allow nongwalawa maprompts iwayo. You see a way. I mean, please let me know kana zviri kuramba kana zvisiri kuita, because I just want to make sure kuti tinokupinza hai. Anditika munopindawo palive titaure nyaya iri kuitika. Vanhu vari kuita zvinhu zvakawanda zvakasiyana siyana. Vanhu vari ku there's a link randaisa. Vanhu vari kubatwa munyaya dziri kudanana idzi. So totamboyatsonzwisa kuti chii chiri kunyatsoitika. There's a link randaisa. That's the link. That's the link randaisa. You can tell me kuti zviri kufamba here. Yes, Edmo zviri sei. Edmo is asking kuti inyaya yei chibaba. All right, dangotaura hedu nyaya yekuti chii chiri kumbonyatsoita kuti vanhu vabatwe mudzimba. Handitika vanhu vari kubata tongaiko zvino everyone ane paakatombosangana mugore nefoni kana nemessage. Handitika pane munhu akatombosangana ne azitoita wish iyo yanetsa. Okay. All right, wofunga kuti toita wish. Okay, but still that's nice. Right, varida kujoina, please pane link randaisa pekutanga. Try to look at that link. Unoriclicka link iroro waenda kubrowser kwako. Andika so far handisandaona anyone a requester. So what you do is you just request and I'll add you in the live. And you can come live tototanga kutotaura tese tokozani. How are you? So tinotaura nyaya yekuti chii chiri kunyatsoitika chaicho chiri kuita kuti vanhu vabatwe. Number one, chii chiri kuita kuti vanhu vabatwe. Number two, vanhu vari kubatwa sei. Chinoita kuti vanhu vabatwe chii, vanhu vari kunyatsokubatwa sei chaizvo. Inyaya yanetsa iyoyo. Someone was asking me kuti vanhu vari kumbobatwa mazuva ano kudaro, chiri kuita kuti vanyatsobatwa chacho chimbori chii. And also iwe unobatawo sei wako. You know what, I've got a video randakaita on this channel as well. Ndichitsanangura nyaya yekuti unoona sei. Of course, what I'm telling you
asi zvekuti muzozvishandisa. It's for educational purposes only. Educational purposes only. So I'm seeing some of your comments, guys. Hansna Kudama Cloud. Excitement inobatisa mudhara. Excitement inobatwa. You end up musisina secret. Okay. Yeah, these are some of the things that are happening. Right, I'm seeing MD Owens. I think you're available. Can I add you now? Because I can now add you. MD Owens. Right, MD Owens is here. Yeah. Yes, Baba. Nice one. Good. Right, Baba, what do you think about it? Yeah? Chichi kuitika tudzei munhu waMwari. Ndiri kuti nini chiri kumbonyatsoita kuti vanhu vabatwe panyaya dzekurovana stonyeni, vanhu vari kubatwa zvisingaiti. Chiri kumbonyatsoitika kuti vanhu vabatwe. Ino vanhu vari kubatwa sei? Do you have any idea kuti vanhu vari kubatwa sei? Because tinoda kubata vamwe ka, tinoda kubatawo vedu ende isusu tinoda kuti tibatwewo futi. Unoona chinoitika Kundai ndechekuti life yatikurarama mazuva ano is very ndingati sensitive. Why? Because kune ka unsatisfaction karimo vanhu kokuti vanhu havazogutsikana nezviri kuitika, whether ku sexual life, whether chero chii, vanhu havazogutsikana nezvavari kuwana. Okay. You get what I'm saying? Yeah. So zvikuita kuti vanhu vazobatwa ina yekuti vanhu havana kungwara. But inini hangu chimwe chandinoona ndechekuti wakaona munhu achigona kubatwa handika kana wabva kunotsotsonya, itotenda Mwari, because Mwari vanenge vachiri wakaona usingabatwi wakunofa. Woza kana usingabatwi unenge wati Mwari anenge atokusiya. Yeah, wakaona wabatwa una pane zvimwe zvinoitika nezvokuti ini I always follow you every time. Una channel yako iri kubatsira zvakanyanya. Unoona nyaya inoitika ndekuti kana uchichita ndizvo. Kana uchichita iwo wakaona usingabatwa, it means kuti Satan demon achide kuchita rakatogara and you can die anytime because chivi cheupombo chinouraya, hatibode kunyeperana. Zvatenge chiona zvinenge chichitika kumaraini vanhu vanga chingobatwa, but kana unaona uchibatwa it means Mwari vari kukuda. Wakaona mukadzi wako akubata itoziva kuti Mwari vari kukuda manje. Pane anonzi pane mukoma wapinda anonzi Edmore, please chimbotiudze what do you want to say about this issue? Mukoma Edmore asati akanzwa sound yavo. I think there's something wrong with sound yavo. Pane vanonzi Brandon. I'll add you, Brandon, so that you can tell us what you think about this story, about this issue. Edmore hatisi kukunzwa so far. I think there's something with your sound. So you can tell us what you think. Brandon, let us know. What do you think? Mukoma Kundai tinofunga zvakawanda pane nyaya iyi Mukoma Kundai. Brandon, and I think something happened to network yao. Ndakuwikwe. Ndavase. Kunza Edmore. Yes, takunza chimbotiudza tinzi. Pakubata pavanhu apa zvinonetsa man. But zvandofunga inini ndezvekuti unoziva kuti these days pane makamera anoshandiswa ka. Kuti munhu anogona kuti akasakamera mudheni unoona kuti aidisa. Kamera iyayo. Right, sound yenyaya dzikira futi. Yeah, good. Takuta chikunzwa mai. Ndikuti pane makamera ari kushandiswa these days anoshanda nefoni. Wow. So kamera akaisa mubedroom ka akaiviga inenge ichishanda nefoni. Nangu ari kubasa anenge achiona yese iri kuitika padheni. So vanhu vazhinji havazi kushandira zvinhu izvozvo izvi. So murume panobuda paya anosiya ateya akuenda kubasa pachipinda munhu anenge achiona pafoni yake. Right. Amusinyatsonziko. I think there's something wrong with I may not sound yenye ngati my earphones or something. But pane vamwe vada kupinda
Regai timbonza mukoma Shoni, pana vanonzi Shoni varikudawo kupinda timbowanzwa. Buda. Shoni. Yes, Shoni takunzwa ai. Bvunza izvi. Yes, ndanchiti nini pane nyaya iri kuitika. Vanhu vari kubatwa, handitika. Vanhu vari kubatwa number 1, handitika. Number 2, toda kuti mutudze kuti munofunga kuti sei vanhu vari kubatwa, that's number 1. Then number 2, mune here idea yekuti vanhu vari kubatwa sei? Vari kubatwa vacho unoita sei kuti ubate wako? Hamuona zvinoitika. I think one of the main reasons vanhu vari kubatwa nayo inyaya yekuti vanhu tomboti if you are a husband you are cheating your wife andika. Kune kaishu kemakuhwe emuraini andika. Saka unogona kungonzwa kuti zvinenge zviri kuitika. Then one day maybe unongoti maybe it is true again munzwa kuti chokwadi. Then in that way unobva wadzoka kumba ndogona kunzobva kubasa kubona chokwadi watobata munhu achirova. Because tave masango ave futi masango ari zvibata unonzwa kuti muchibagika utoshato ufamba. Vemasango anongeta zvingiri kana vangobatwa. Zvinotobatwa. Ko hapana zvekuti foni pane zvaunotinya nayo so kuti tikwanise kuti mameseji anenge achipinda paWhatsApp yako anenge achipindawo paWhatsApp yake. Hakuna here izvozvo. Those are the easiest thing ever to do because technology is so easy to use even on our phone. I can use your WhatsApp usingatomuzive. Chese titorimo WhatsApp mako. Titorimo. Chese titorimo. Oh, zvinoitwa sei? Ungakwanisa kutiudza here? Aiwa. I am a secret nyika kaka. All right, thank you so much Mukoma Shoni for contributing. Tangopinda na Mukoma Arvin. Pane pakanzi Arvin. What do you think Mukoma muri kunzwa here? Muri kunzwa here? Aiwa bozwe kuti. I think on my side I can say rudo asi zvinhu zvinoitwa zvekuti zvinoitwa yatinoti underground yatinofungira kuti hanzi rudo runoitwa underground. Zvinhu zviya zvinozongobuda zvinozongobatwa vanhu vanozongokuzivai kazhinji. Saka panoitika vanhu vanonha kudanana for 2 months 3 months vasiri kuzikanwa asi pane time yavachazongobatwa. Kazhinji vanhu vese vanobatwa vaiveka vari kubatwa nenyaya yekuti vanenge vabvirira kare vachirondwa kuti pane zvakasuspectwa kana kuti murume akava suspicious of something. After ava suspicious of something then vanotanga kuronda zobatwa pane time pachirondwa mazimba avo mafambiro avo maitiro avo kusvika vazochigadzirirwa chipambaira. Vashoma mukazvitarisa vashoma percentage inongobatwa kavawanika ishoma. Vanobatwa vazhinji vacho ava vanenge vagadzirirwa chimbambaira chekunzi pane zviri kuitika ngativarungerei zvakati. Saka kazhinji kacho munhu unenge watogara atozikana unzi pane zviri kuitika ngativatargeti asona kuti vari kuzvifambisa sei. Yes, because kazhinji zvinoitika let's say muraini zvinenge zvatonzi mukadzi wenyu mukoma kundi vane mafambiro avari kuita mukadzi wenyu achaziviswa gure iri kuziviswa kwachaitwa gure iri kairi it means mukadzi wenyu kana kuti achava suspicious of something chamuchaita anotanga kukurondai kwekuti munogona ita 2 months munhu achirwa nemi munhu achiona mafambiro enyu munhu achiita sei kusvika azonyatsochiona nyaya especially vakadzi vazvo nokuti mukada kutarisa izvezvika varume vazhinji vangwara zvekuti kushandisa foni kushandisa WhatsApp pachihure kunyepa. Vashoma vanoshandisa WhatsApp kuita chihure vanhu vazhinji vangwara zvekuziva izvozvo ndochokwadi. Saka inyaya yekuti unozongoonekwa unoonekwa hadzi secret hadzi secret yenyika secret haifane kuudzwa vanhu but kazhinji vanhu chaichaya vamuindustry chaichaya chihure varume havashandise WhatsApp kuita chihure chaicho. Saka kubatwa kwekweyo ndekwekuti anenge atozoudzwawo nananga mukati saka mafoni namba vanenge vatori nawo manamba izvo zvinoitika vachi izvo zvinoitika kuti ubate nhamba yemudiwa wako isiri mufona
Kumana. But it doesn't. Debango kwanza mbotudzo. Wala tikana ngoti po kati. Bozo kona tichi. Tikaziva kuti vanhu vanoita sei kuti vasabatwa ndizika. Zvotibatsira kuti tizive kuti unoita sei kuti ubatwe. But panya kusabatwa panodetsa because raini ungava uri kudana nemukadzi wemunhu zvinozongobatwa. I think usinganobatwa murume nevasika vasiri married hazvakadzi vanhu unongobatwa unobatwa because zvinhu zvinoparuka izvi. Saka icho chinomboinyatsoita kuti alright, what do you think? Pane here chinonyatsozi chinoita kuti munhu asvike pakuti ndaenda kunotsvaga mumwe zvamwe kana tichiita kuti munhu azoita girlfriend kana kuti boyfriend, especially vakadzi, because vanhu vandiri kunzwa varinyanyotaura kuti hanzi vakadzi ka vanenge vakuita vakunyanya mazuva ano. Ndanzwa vamwe munhu achibvunza kuti nhai vakadzi mucharegedza rini kuti tiita. Paita mumwe munhu akapindura kana hanzi kusvika makuenda kundadhiniwa, hanzi kusvika kwaane ndadhiniwa yechirume yevarume. Vanhu vakunamata munorarama muchikumbira Mwari kuti musachita. But tinoda kutaura zvedu tichida kutaura nareality chokwadi chinoitika muupenyu. Vakadzi vese vanochita obvious vari kuchita nevarume, havasi kuchita vega zvekuzoti vakadzi vega uno vari kuchita nevamwe varume. Saka it means nature yevarume tinozonyanya kutendera nature yedu kuti ingoti kungonzwa kuda zvese kungoona chese chaona unenge uchingoda. Chese chaunenge wasangana nacho unenge uchingoda. Saka thank you so much Nkomangu for joining us, and we want to see timbonzawo vamwe kuti varida kuti chii. Pane vakanzi twabam chimbotiudzewo kuti munoti chii nenyaya yatinayo pano. Seko Zviri sei twabam. Twabam but ukona kuti chii? Yes. Skiri rekubatwa kwevanhu iri rinonetsa, but vanhu ngavabatwe, but indogaya kuti hapana zvinombonyanya kuitwa zvinoshamisana nayo, ngoti vanhu vanenge vachiita chifambi chavo vobva wabatwa. Kureva kuti munhu ari kuita zvake zvaari kuita akanyanya kuenderera mberi agona kuzongoerekana abatwa. Here kuti hanzi zvinonaka zvoda kuregedzwa zvichatanga ndau kanyanya kuenderera mberi. unotwabanurwa unotwabamurwa unotsubuda. But inzwa Kundai, personal I think kuti vanhu vari kubata vanhu vachizoita zvekuzoisa pama-YouTube channels vachirova vanhu vasina kupfeka serimwe andamboona maskati. But izvo zvavisi right izvo, because inini I support kuti kana zvichitoita mapurisa ngaabate vanhu vari kubata vanhu vachiita zvekustripa vanhu nekurova vanhu paFacebook. Saka uyo unoti kana tomboti ukabata munhu iwe unoita sei? Tomboti unoita sei? Unongoti asha chichi chimbogara pava timbotaurirana tombotenga kana mafrizi tombosvisvina tichitaura idu nyaya. Hatite zvekutengerana chichi, but kana ari obvious kana iri shii yako yekumba ka wabata munhu, bhaibheri rinotaura kuti nobva mangoramba ka ndo chikonzero 1 chinoona usirwa munhu ichocho. Wofamba hako zvakanaka woenda wosiyana naye. Zviri nani kuti mungosiyana mune zvakanaka. I prefer that. Taurako bozi paunocheka munhu kana kurova munhu unozopedzera aendeswa kujeri kana kuti uzopedzera watangana nedzimwe. Ende kuona kutrenda kuita mavideos aya, mumwe achapedzera auraya munhu online uchirova video ubva watozogadzira evidence yako wega. Taurako bozi hapane pakaipa shuwa. Ndine personal question yako ka. Ndiri ku Northern Cape. Alright. Saka kuna elder anonzi Kundai Chitima. Are you related? Alright, vari ku SA ku Western Cape.
kuPostmasburg kuNorthern Cape. Ware vanoenda anyatso ansana vanonzi, do you have an idea that vanonzi ani Chitima? Noboth Chitima. Alright. Handisanda kuziva chinoitika nchete unongoziva mafamily mazuva ano ari achikura ka pamwe ndogona kunge nchivaziva but pamwe anenge ari vekuti asati asangana. Alright. No, iripo. Handitika. Thank you so much Ngoma. Twabam. Tinokutendai nekuva pano. Right. I'm seeing ndotarisa kuti pane here mumwe ada kupinda futi. Ndikuona kanzi MD Owens ari pa standby. Can I add you? Yes, Ngoma MD Owens. Ameno kana muri kuziona kuti mapinda pa live, mapinda pa chirongwa. Alright, Ngoma MD Owens anenge asati wazviona kuti mapinda pa chirongwa. But guys, just keep those comments coming and we would love to see kuti zvakamira sei. Pane ari kunzi Alvin Mutizwa atanzi let me come back to studio. Yes, that's fine, you can come back kana mukange makuda. MD Owens maaredi here. But for now we need problem. Well, that's okay, Baba. Ask to Kundai, so you can tell us what you think about this story. All right. Pane comment yaiswa. Yandafarira zvokuti anochita anzi ngavaende kavakuvhura inonzi tajamuka yevarume whatever chichichi. Yeah, unoona chinoitika ndechekuti inangu sometimes vakadzi vanogona kutenge ndio vane high rate yekubatwa pari zvino ndizvo, but ndinofunga kuti varume ndio vane chihure kudarika vakadzi. Why ndadaro? Because unoona chinoitika ndechekuti inini right now so far age yandasvika hangu yati kurewo mbichani ndirechi unoona kuti mukomana anogona kupinda murelationship kana marriage ane 34 years kana ane 33 but anenge astori serious murelationship iyoyo, but musikana anopinda ane 20 years anenge atori serious kuti atosetla ona baba ogotanga kuti zvisina basa pusha mukadzi kuti aite something. I think kuti everything kana kuti marriage chinozoita kuti munhu achiitika samwe kana mukadzi asina dhimoni murume ndiye anotanga. Murume ndiye anotanga kazhinji kacho. Varume ndiye anotanga. And chimwe chikuitika ndechekuti unoona indakakura ine South Africa ndizvo ka area kwandakakurira kunonzi kuSentinel kumzarabandi andika kune timu inotozikanwa nekuti mukadzi wake anobatwa nezvikomba 5 pagore, itori business ads. Waiziya yoro takabatwa nhasi oripisa munhu mombe 3. Waiziya next month but one obata futi umwe murume oripisa munhu 5. Haasi kuramba mukadzi wake, you see mukadzi wake haasi kuramba ona, but irato business iri kudi rakutoitwa padeni. Ndo imwe nyaya iri kuitika mamwe kubatwa kuti anenge atoriba zvinoitika here makasara. Saka mukadzi anenge achitotikira murume achitapinda pakati tadai. Yeah, iwe unenge uchifunga pamwe ndinodana nebhebi kuti zvinhu zvikuita, but anenge atori plan mufese akatova akadzimba ndora munhu akatobhusta zvinezero mukadzi arambe. Ndo panonetsa kuti kana uchida mukadzi chaichaika unofanira kumusiya, andi iwe wakabatwa nemukadzi wako hapana paungazomusiyewo akuhurira azviite. Unoona musiya akakutanga ndizvo omuregerera, but kechi3 anonyepa unomusiya. But wakana mukadzi wako kubatwa more than 5 times uchimusiya, it means kuti newe une connection but kama katovhura katori neconstitution. Aiwa, thank you so much Ngoma MD Owens. Mataura nyaya yanditambudza tichanyatsoboitaura rimwe zuva tonyatsoigarira pasi. Mondidedza studio. Aiwa, tinenge tichirova malive every day akomana tinavhurwa malive. Amene vasikana hatisi kuvaona vanhu. Vakadzi timboya mududzewo saidreshi. Right, thank you so much Ngoma MD Owens.
So ndonyaya dziri kuitika kumana vanhu vari kubatwa. Ini ndiri kuda kumbonyatsobvunza kuti chii chiri kuita kuti vanhu vabatwe zvinhu zvakadaro, chiri kumbonyatsoitika chii chaizvo kuti vanhu vaite zvekubatwa zvinhu zvekuita ngameno. So if you want to join Panganzi, if you want to join the chat, click the link in the comments, then open Chrome browser kana one Android kana kuti any browser uri kukwanisa kushandisa, and then follow the prompts. There's a link randaisa pekutanga tanga pema comments. So just check pekutanga tanga koma comments and you will see the link. And this is Kundai Chitima, and we are just having a live talk. I think time you're doing your farm, and is Tambotaura Ranas, but we are going to be having this more and more. This one is a pilot project, you know. So let me know what you think, and also feel free to give me some of the topics that you believe we can talk about as well. Just tell me, some comments. I will see the comments. Kana utunoona ndibata kana pa phone pangu anditi send a message kana we have a Facebook kana pa Instagram. Pa Instagram nena kanzi Kundai Chitima senior, pa Facebook Kundai Chitima senior anditi. So turambo add ngoma Shadrack vane zvaroda ku add in the topic that you are having today. Yes, ngoma Shadrack muri sei? Amene kana mari kundinzwa ngoma Shadrack. Ngoma Shadrack muri sei? Ndonga vamwe vasita kundinzwa, so I think I will have to. Hello. All right, yeah. If you want, you can just give me, send a message per WhatsApp. Kana phone number dzangu dzowanika dziripo somewhere. Then you can check by Facebook. Send a message by Facebook Kundai Chitima senior kana Kundai Chitima SNR as in senior vachakanzi SNR pa Instagram as well. Ngati communicate tikwanise kuita connect ukandifollow pa Instagram, I will follow you back. Tombotanga vambonyatsoita discuss these stories because dautanga vanyatsoenda nadzo kure chaiko chinyatsodzidza. So if you have got any suggestion panyaya yematopics, please feel free to give me the topics. But as of today, tikutaura nenyaya yekuti chii chiri kuita kuti vanhu vanyatsobata ende vanhu vari kubatwa sei. Ende pane vakomana vataura nyaya yandinakidza, vataura kuti vanhu vari kubatwa, handiti chiri kuita kuti vamwe vanhu vabatwe nyaya yekuti unenge wagara wachiteerwa stereki for a long time, because hanzi zvinonzi kana wakanakirwa pane wanga excitement kaunoita yekuti unobva wagarisa uchiramba uchingoti nemunhu tek munotanga muchiita muchiti 100 wozopedzisira mangoti ndefike uri kupi yakune unopedzisira makutotaura namakutoenda. At the end of the day munhu akutoya padheni chaipo vanhu vemuraini vachiona nambo yaya pakuona vanenge vachitengesa madomasi vanenge vachionawo zvinenge zvichiitika vakanyarara, ndo vanhu vanozotanga kuzidara kuti murume wenyu zvaari kuita kana kuti mukadzi wenyu zvaari kuita. And then at the end of the day munhu uzopedzisira abatwa. Then vamwe vari kushandisawo mafoni, but vakomana nemafoni varamba kutaura kuti mafoni ari kushandiswa sei. But ininiwo hangu I've got a video iri on this channel yandaiexplaina nyaya iyoyo kuti unokwanisa sei kuona mamessage emunhu paWhatsApp. But guys, what I told you in those videos, we are supposed to use them for educational purposes only, not kuti toda kuzvishandisa kuti tibate vakadzi kana kuti tirove vakadzi kana kuti chii. So if you want to join, please feel free to join. We really want to see you. Pane link riripo Nkomatino, pana anonzi Nkomatino vacharada kupinda. So we are going to add you. Ansandawana hangu kuti makwanise kuaddika, but I'm going to add you Nkomatino so that you can tell us what you think. Nkomatino murundidza here? Nkomatino. I'm not sure if Nkomatino is hearing me, but I think we can add Nkoma Winston. Yes, Nkomatino ziri sei? Network yanga mina zvarika. All right, that's okay, Baba. All right. Let's add Nkoma Winston as well. Timbonza kuti vanoti chii. Mudara zvandiri kufunga ndezvekuti ngeita kuti vakadzi vabatwe zvakanyanya ndezvekuti ukaona kana uri murume kana ukaita baby kana ukaita small house andiwa hauboita fall in love ne girlfriend yaya unenge uchizoenda ne family padeni.
but mukadzi manje mukaona mukadzi akuchita mukadzi akachita anobatwa because vakadzi vane kamukadzi ati kange kana ukada kuita boyfriend wauda kuita fall in love negirlfriend wakuti ukangana kuti murumba padeni anozona ndoskiri rinoitika majero vakadzi havatonyatsoziva kuti izvi zvavari kuita zvinobatisa vanozopedzisira vabatwa aiwa vanotokanganwa kana akangoita boyfriend chita anotokangana zvotiwo kana kuti uri murume chero wakadhibho ndopedzera kutoona kuti avana zviri kuitika pana ngoma ronzi max trista vari kundibvunza kuti hanzi komunitire mavhidhiyo muri mumota ndozvandongofarirawo let me tell you something chinenda choti inini ndogara nevana nditoro nevana padheni pangu saka chizvoalika ipapa padera chinzi handiri mudhenika tingadai tiri kudhonzana mwachimhanya akadai so mwachikidza akadai so adoa saka plus vanenge vachiplayawo zvavanenge vachiplaya vachiona mamovhi vachitasisa saka the sound inenge yakanyanyisa saka mota mune sound iri nani yekuti ndokwanisa kunyatsotara pasina madisturbing so I think ndakupindurai so ngoma Winston mune zvimwe zvamuda kuedha futi panyaya yemamurutano nezvayo aiwa ndizvozvo chete handisika Thank you so much Ngoma. Thank you guys for your support akumana right. Kana mukange muripo please kana uri panapa share video inoyi unoikanda mumagroup menyu kuya chinotora link share with your friends because takutoita izvozvi panapa handwaiziya ndakamirira Ngoma Tino. I think Ngoma Tino mai manje vanenge available vanenge vachida kujoina feel free to join because kwakuseri right tina Ngoma Tino tokupinza here Ngoma Tino. I think vanenge vaready kozvino I think yes zviri sei right zviri sei zviri sei Ngoma Tino Ngoma Kunda mukuita sei aiwa nice one mapinda pachirongwa tiudzeiwo zvamunofunga panyaya iri kuitika iyi dzako iwo because uri kunzwa zviri kutaura vanhu alright ininika I believe this is what I believe vanhu handitika zvipande zvakawanda zviri kuitika chiri kukonzera yes we can say kuti vanhu unenge wagara wabatwa chichichi unenge wagara waonekwa utanga kuteerwa chita sese but I think there are so many reasons dzinokonzera kuti munhu azosvika pakuti akasenderwa message nemufesi handika ari mukadzi akasenderwa message achinzi ndimbondisenderawo nude picture rako obva atotora picture kudai otoenda vanhu otoita selfie ototi obva asenda ukaona munhu asvika pakudaro there is something that is quite wrong handitika it's unfortunate Ngoma vabva vaenda ngatimuona pana akanzi Sibusiso. Let me try to aid you. Sibusiso zviri sei if you can hear me yeah we thank God pazoyewo munhukadzi nanchitiomana ngapamboyewo mukadzi timbonza manje abva aenda but thank you so much for your support guys musazokangana kuita share this video magroups enyu WhatsApp everywhere nemoinvite vanhu kuti tive chitaura because tichange tichitaura nyaya dzakawanda panapa handisika tichange tichitaura nyaya dzinonakidza dzakasiyana-siyana so ndaisanangura side rangu ini ndobhiliva kuti ukaona marriage asvika pakuti yaita maissues akaita seatiri kutaura nezvawaya kuti munhu anozosvika pakutsvaga girlfriend kana kuti akutsvaga boyfriend I think nyaya yacho haisi nyaya yengoti chete haisi nyaya yengoti chete kana kuti munhu anenge pane masituations akasiyana. Number one, imwe nyaya ndeyongoti munhu agara anongoriwo neissue yake ngotsvaga varume kana kuti anongodawo varume handika zvinoitika. Kuna vanhu vanotonzi vanotone neproblem yekuda varume zvakanyanyisa stereki zoti angona murume anobva atoti zvangu zvaita kana kuti kune varumewo vanoti vakaona mukadzi it doesn't mean kuti mukadzi uyu akaita sei kana kuti chii akangoona chete munhu anongonzi mukadzi chete anobva atoti ari kudawo handitika but tichitasa on a normal situation under normal circumstances murume nemukadzi kazhinji pamunotanga kudanana mune muchiwirirana zvinhu zvichifaya handiti pamunotanga muchangoroorana paipai mune muchivigirana marose mavalentine tichiita zviya zvonakidza zvezvo handitika but panozosvika time manje I think vanotaura chichanzi it's like sort of a normal situation. I mean normal something zvinotogara zvichioitika in life kuti pamunotanga grafu riri mudenga but rinozoita richidzika kudai so
as a result of quite a number of things. One of those things is my responsibilities anotanga kuwanda. Paipai mai muri 2, muchidanana muri 2, muchitengerana machichi zvamunotengerana zvazvo muri 2, but ikozvino manje pane zvimwe manje pane vana uyo akufanira kumika sure kuti vana vageza, uyo akufanira kumika sure kuti mumba rent yabhadharwa chichi. Saka izvozvo manje zvinotanga kuaffecta some things zvamai muchimbowana, handiti. And at the end of the day, uyantanga kufungidzira kuti attention yangu handichaiwana yandaimbowana, ende murume vanhu vatanga kufunga futi kuti attention yangu yandaimbowana handichaiwana. Let's hear from Shadrach. Shadrach, if you can, we are ready to hear from you. Shadrach, did you say? Okay, Shadrach, anenge abva jamba ndonga network yake inenge yaita problem. Handitika. Ngatimboverenga some of the comments. Hanzi ivo vanorova zvevakadzi vavo sei vasingarovewo vakadzi vavo, tongoona varume chete vachirwa. Yeah, that's a quite an interesting question. Because vanhu vanorowanana nei, like alright, handichanyanyataura zvakawanda, but mune muchirwirei muri 2 varume? Handitiwo ukaona mukadzi wako ari anenge achisotwa, nditi unodi kungotora nemukadzi wako upedzera naye. Handi zvinonzi bata imbwa yako iyi. Thank you so much, guys, for your support. Thank you so much for your questions, and we are seeing them. Hans na Alvin, why do you cheat? I think it's one of my difficult questions to answer. Yeah, that's very true. But ukacherechedza kazhinji panenge pachitwa pese, vanhu ivavo vakatorwa vakanyatsonzi nyatsotaura chaizvo. Baba vanobuda nyaya dzekuti unoti mwana ndatichibvudzire chinoitika chekuti vanhu vanozongotara haazotengi shuga kumba, haazodai, but nyaya dzacho chete dzinenge dzirimo mukati, ndedziri deep seri, of which ndo nyaya dzatoda kuti tago deeper nadzo, tinyatsoronzwa nezvadzo kuti chii chaizvo zvinoita kuti zvinozosvika pakudaro chaizvo. Guys, I think this broadcast is now long enough, but if you've got any questions, if you're going to be watching this video after this title live, please feel free to leave a comment, and we will see you in the next video. And please keep on supporting us, and don't forget to subscribe. I love you so much, guys, and I thank you for your support. Every time you subscribe, you comment, you do everything. I really appreciate that. So thank you so much, and I will see you in the next video.